rikiti bvu ayaya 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 hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po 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 rikiti bvu makabatireko vateereri manyama nhasi. icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakabata panapa dzandiri kufamba nadzo muri yeZimbabwe asi nyaya dzandakabata pasora nhasi dzakawanda dzinosuwisa muri yeZimbabwe mushure mekuti zviri kuitika muri yeZimbabwe zvine ropa pasi zvine kurasika kweupenyu hwevanhu pasi ndati zvine kufa kwevanhu pasi zviri yeZimbabwe pandakotanga zvangu ndiri mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Mutare Chikanga Mutare Chikanga muri yeZimbabwe kune nyaya iriko yaitika usiku hwanhasi yezvikomba zvasangana mumba zvasangana mumba kudaro umwe abayiwa nebanga mumusoro kusvika pakubuda hurupi ndine shoko randakamirira rinofanira kuti rikonfirmwa nadokta risingabve zveumenemene kuvanhu asi hazvina kumira mushe nokuti mapurisa pavasvika vakundikana kutora munhu vazoshevedza ambulance. Hey! Vanhu vasangana ava ndigweja naganasi. Gweja naganasi. Duma mumba. Pamukadzi wani. Mukadzi anoita basa rekubika sadza. Ane murume here? Hana. Gweja ane mhuri. Ganasi ane mhuri. Amai. Ramba wakabata pachimuti. Ndine nyaya inosuwisa muri yeZimbabwe. Iri kuitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Guruve. Nzvimbo yakafanana nekukachuta, nzvimbo yakafanana neGuruve Center, nzvimbo yakafanana neGuruve Bochora. Mukoma KB kutaura kuno kwatiri kuita vamwe vana kutosvika kuchikoro kana vakuru vari kusvika kufamba. Nokuda kwemunhu ari kufungidzirwa kuti ari kuita zvoumonde ari kufamba nebhemba. Akabata bhemba. Chokutanga muri yeZimbabwe. Rega ndingonyudza gejo ndichiti. Nyaya yakaitika mukati meGuruve muri yeZimbabwe. Kune murume akafamba kuenda kwakaita akasiya mukadzi wake. Iye katika kuGuruve kukachuta. Ndokubva mukadzi aenda kugarden kunoona nesari yavo kuti zvakamira sei. Mukadzi akaenda nemwana ne3 years dzekuberekwa haana kudzoka kusvika murume akubvunza veukama kuti mudzimai wangu aenda haana kudzoka ari ikoko here zvikanzi kwete. Vakasvika pakutsvaga nekufamba kusvika vanopinda kugarden. Vachinosvika kugarden ndokuoneka panoratidza kuti matsimba ari kuratidza kuti paidhonzwa munhu. Ndokutevera matsimba. Vachitevera matsimba muri yeZimbabwe ndokuoneka mukadzi uyu akatofa achiratidza kuti atemwa nebhemba. Afa kudaro ndokubva aiswa waya muhoro. Ndokuti akutsvaka kuti mukadzi uyu ane mwana. Kumwana wake ari kupi? Ndokufamba about 10 to 15 meters kubva panga vari mukadzi uyu vari kuona zvakare mwana akafa. Amai nemwana vatofa. Ndokuda nemapurisa mutumbi ndokutaurwa. Vari mukati mekuita zvinhu izvi vachibva vanzi zvakare kuti kunzvimbo inonzi kuBhochora kuri kunetsa mvura kune mukadzi amukira kuchibhorani. Amukira kuchibhorani madzimai kazhinji kunyangwe mvura isinganeze vanotarisa nguva yebasa kuti ndikatanga zvinguva yakati ndikatsvaira nguva yakati ndikasvika mapletsi akati ndinogona kuzoita chakati changu kumusha kune mabasa akaonda kuita. Nditarisai muri mapisiro ari kuita kunze vaigona nguva chimhanya kutiza zuva. Yes. Zvadaro vaenda pachibhorani. Mai vakazoonekwa vakatemwa. Mushure mekuzoshevedzera vane imwe nzvimbo yavanga vasungirirwa. Mai ndokutakurwa ndokuendeswa kuParengeto hospital. Vaendeswa kuhospital vakazonopengenuka vari ikoko. Inzwai nyaya yakazotaurwa naamai mushure mekubengenuka. Vakati kudini? Inzwa Zimbabwe, inzwa National FM. Inzwa zvakaitika mukoma KB. Amai vanoti ndakamukira kuchibhorani. Ndokubva ndasvikapo kuchiri kusaoneka stereki. Pane munhu wandisina kuona kuti abva nekupi ndikangoona asvika padhuze pangu. Asvika padhuze pangu ndobva nditi makadii ndikadavira zvikanzi ndokumbirawo mvura. Kwai ndichibva ndati ini ndichibata chibhorani muri yeZimbabwe unenge uchigwedla kana kuti kudhaya. Yes. Mvura ichibuda rimwe side iwe ukamira kune rimwe side. Ndobva vati chirega ndibvise mugomo ini ndichidhaya uku imi muchimwa mvura uku. Zvikanzi sorry ndiri kukumbirawo kuita bonde nemi. Zvikanzi no ini ndandikwanise kuita izvozvo. Kwai achibva ati munozviziva here kuti ndine bhemba. Amai ndakadzokutsa vachipedza kudaro kuti akaspeed kumhanya nokuti kwanga kuine rima. Amai kuti ndakadona
vadonha pasi mukati mekuvhika ndo makatimwa nebhemba ruoko dipkati kusanganisira nemumusoro ndokubva vadhonzwa ndokuenda kunosungirirwa pane imwe nzvimbo. Nguva yavakazopepuka vamwe vanhu vangauya pamvura apa ndo vakanzwa kuchema nekushevedzera kwemunhu ndobva vaenda kunoona munhu ndokutora munhu iyeye ndokumhanya naye ndobva vadarikidzwa kuendeswa kuchipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare. Vaendeswa ikoko iko zvinozvi ndokwavari kuchibva kwabuda zvakare mashoko ekuti kune musikana zvakare akatemwa zvakare nebhemba muGuruve Center. Vese vanhu ava vachiri kurwara havasati vaita zvakanaka. Ava tiri kutaura ava vatomirira kuti vaitiwe postmortem amai nemwana zviri kuitika kuGuruve. Saka muri kuti pane amai nemwana vakatemwa vakafa, then vamwe amai nemumwe musikana vese vakatemwa, asi munhu ari kuita zvinhu asati awanika. So vabereki vari kutotya kuti vanhu vaende kuchikoro kana kuti kufamba vanhu vari kutotya. Mapurisa vari kutsvaga munhu, vari kutsvaga munhu havasati vamuwana. Zvakaitika kukachuta yese vochora neGuruve Center. Tingati munhu mumwe chete here ndo pasiri kuzvikana manje kuti munhu uyo vanhu vangani chii chiri kumboitika but zviri kuitika muGuruve. Zviri kuitika muGuruve Zimbabwe. Machinzwa kachiri kubva kakuGuruve chatsudzwa napapa Isabel. Munoti kudini 0713938538 0713938538. Pasi 10 ndo pafika nthawe pale manje hanzi haikanyemba na bhozho. Please police batai vanhu. Uyo webhemba ashata plus nao varume ngatidzidzei kuperekedza kamadzimai edu kwavanenge vachienda kana tiripo. Ndinonzi DJ Latest paMasasa Park pariseko paMasasa Park tichaidza kakubata kamutauriro wamapurisa Commissioner Potemba Nyati tinzwe kuti vakachinzwa here ichi chanetsa kuGuruve uye semapurisa vari kurongei nazvo. Jusa Ziumpala kwa Rusape kwa Mashosha akachibata chimuti zvakaoma vemutemo dai vatibatsirawoka chandirwadza chamai nemwana. Ndinonzi Terence kuipa Rusape Temaruru Rusape iri kubaka kani 0713938538. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupapata nekutsotsura tiri kuitika matimana wose nyika ino mamukaseko mai mawadze chimuti vakabata ndinozviziva paka Mutare Chikanga Andrea simudzampata tirove pakatsika Andrea simudzampata tirove pakatsika simudzampata tirove pakatsika simudzampata tirove pakatsika simudzampata tirove pakatsika simudzampata pakatsika simudzampata pakatsika hati reporting to the angel. Kia. Maya mutswene unotende pekiro inonaka ndeipiko Nashve kana uchinge waiteerera chiriko chaunowana pamakunanzi amaiwe unogara uri padhuze nengirosi. ndiani akatanga pakutenda kunze vari mukaka kunenge kuna Ivi ukatevera niko Nicodemus. Maya mutswene ukati kudiko Leviticus. vakabuda bhosho pakapinda Mother Mary. tapyo woro mazipaini patapitari afana tuzipekechera mtiraima zumanja vakachuwa vakivilikia sipiliti horobai jenyaroshuwiri piliko wakachwe sipiliti horobai jenyaroshu akiaroshu airi Rikiti vo chiri kuti kudini chekwamutare muguta remutare muri yeZimbabwe munoshedzwa nezita rekuti Chikanga. Mune nyaya itika mukati meusiku wadarika muri yeZimbabwe inorwadza nekusuwisa chikonzera pane ropa remunhu. Pane mukadzi anozivikanwa nokuita basa rekubika sadza achitengesa munzvimbo inoshedzwa kuti showground. Okay. Zvaitika kuti mukadzi uyu anorarama achigara ari mumwe chete isingumadza anorarama asina murume asina kudanana navana avo kuite mumwe chete. Mukadzi uyu akadanana nevanonzwa kweja mukomana anoshanda kumakomba ndokupadanana zvakare neanoshanda mukati mehurumende vanove Ganasi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe
murume kadzi uyu ganazi ndo vakasvika vakapinda mukati nezuro kumba kwa mudzimai uyu kuchikanga uyu Gweja ndiye anobhadhara rendi pamba amai ndokubva azouya achibvasvika wanitoi mune munhu ari mukati kudaro zvikanzi mumba matinobhadhara rendi wapinza mwe munhu mumba mangu kusvika azopinda mukati zvekuti vataurirana murume uyu anga ane banga ndokubva kabanga murume uyu mumusoro acheka munhu zvekubuda urupi pachema vanhu vachimhanya ipapo anove ndiye Gweja uyu acheka munhu azokwanisa kumhanya ega kumapurisa kunotaura kuti inini ndacheka munhu kumba uku haana kutoziva kuti paenda ikoko kune vamwe vanhu vane mafoni vabva vafona zvakare mafoni iye achiri kumapurisa vachibva vafona vanhu zvikanzi izvo kana kune munhu aya achidaro munhu iye tomubatai chikonzero kuna kunotomira zvakanaka mapurisa pavaende panzvimbo ndakutosvika paground wanike munhu zvaari asi zvokumboti tsvagai moneti mhanyo vachibva kuti koda kuti ambulance pano pachibva kwashandiswa ambulance ichibva yaenda zvaitika kuma 11 dzeusiku asi kwazoedza mapurisa azodzoka zvakare achitora mukadzi vachitora zvakare mamwe mastatement chinova chinhu chokuti ikozvozve vanhu vasati vaziva kuti mabudiro aita munhu marasikiro anga achiita ropa nezvimwe zvakachibuda pamunhu zvakamira sei takamirira mashoko zvinoti andibva kukamuri zvapapi izvezvi baba Isabel musoja ndiye akatanga kusvika achipinda mumba mungaziva here kuti akasvika kumanguvai no atonzi akatosvika munhu ari kubasa vakatobva vese kubasa vakatoenda kumba nemukadzi uyu Gweja auya kumanguvai auya kuma 11 nguva dzauya idzodzo ndo nguva dzasvika chiona kuti mumba mune munhu anoka mudzimai uyu haana kuvhura dho pakutanga but umene hwatiratidza kuti mune munhu kusvika dho razvode razovhurwa kupinda varume ndiye avhura here mudzimai kana kuti Gweja ndiye amanikidza no mukadzi ndiye avhura akutya okay achibva apinda Gweja vachibva vatanga kurwisana varume vega kusvikira musoja achekwa hey so inyaya iripo yekuti ende nyaya yakadaro nguva KB nokuwanda kwemabasa zvakare yakaitika zvakare panapa pawaterfalls apa imba yakapoti yadhiridzwa zvakare ende ari mukadzi apinza chimwe chikomba mumba munhu akanga ari mukati anoti ndaibhadhara rendi okay achibva topinza munhu mumba uyo akanga ari panze uyu ndiye akanga ari bhilidha pakuvako kemba ndiye anga avaka imba ndiye aivaka umwe wacho ndiye akatotenga material yese achitoti ndiri kupa bhilidha ezvo bhilidha iyeye ari kutovakawo zvakare achiti imba yangu mukadzi ari umwe chete pawatafosa imba inge yakakura sei imba dzedu dzekuti marume kuti vari kutanga kuti asati vavaka rimwe saidi ringe chiri rakasimuka rimwe saidi richiri kuenda zvakanaka izvezvi apa vakadetsera zvakare so wasvika uyo wekutenga material ari mukati bhilidha ari kunze asi zvese zvizikomba chii chakaitika pane chowachowa munhu ndakapesera ende kumapurisa zvakare tichanzwa Zimbabwe vagari vekuwaterfalls ndiudzei kuti nyaya yabhilidha zviri zvikomba mwari akatenga building material vasangana mumba yakazopera sei vakadzika dzanga dziri nguva dzavakasangana kuma 11 kune basa usiku vanhu vachakutanga kukotsera vakutanga kurota dzeubambo asi havana kuzochinjana maoko aiwa ukonepinda kumapurisa pachinjanoka ndiani akakurirwa bhilidha manje dambudziko rake ndiri kuti makore anga ari kuma 60-70 yes chichifana kumudzimai wacho anga ari kumakore aiwa ndiwe pakati nepakati ari kudo majeka kana kuri kumadzimai musatsvage zvinhu okay aiwa kana zvawirirana kana vawirirana maropa 9 minutes to 11 regesai chibakagurisa babati uti bwana kuchitewo bwana unenge uchi tingakuti unenge uchibika ka chikafu chinobva chanyanya kuibvisa ukaona mabhonzo akuibva kuenderana nesiteki kuti akuchoka uye bwana
Clemens Daisy regati popinako muchitoro nemandimba embeu dzose. Okay, tiri kukumbirawo autaure zita kune uyo akambosvikirwa ari mumba. Handitika akambosvikirwa ari mumba nemumwe murume kokale ku girlfriend kana kuti mumba memuridzi wemomo. Yes. Iwe uri mumba vakasvikirwa vari mumba imbotifonera kuti pawakasvikirwa vari mumba wakaita nguva iyoyo chii chakaita uchinzwa kuti noku kana kuti baba vepano vauya. Ini ndakasvikirwa kuma 10 PM ndiri mumba memumwe mukadzi aiva nemurume aiva arovera John. Takati takudaka kutamba mutambo takanzwa kunokwa padoo. Mukadzi akada kumboignora ndokuzonovhura dhoo ndokumboita kanguva vachitaura vari panze ndokuzodzoka zvikanzi shamwari pakaipa baba vepano murume wangu auya. Ndakapinda chando nokutya kuti zvino ndichaita sei uye ndichanyarira pai pandakabuda dhuma nemurume uyu. Wanikwe mukuwasha wangu akarora hanzvadzi yangu patakangosanganisa namaziso akangoti ndimi Tsano, sorry zvenyu itai zvenyu zvamuri kuita. Ndakabva ndatomhanya kumba ndava kutya kuti mukuwasha achafonera madhamu. Nyaya iyi ndiyo inonzi yakafa yakalota. Hapana akambotaura nezvazvo baba Isabel. Uyo zvinhu zvake zvakarongeka hakungobuda kungoti ndimi Tsano kwakuri nyoreko. Ndiwudze ukama hwataurwa apa akauya kubva kuJohn ndiani? Okay, regai ndidzokorore. Ini ndakasvikirwa kuma 10 PM ndiri mumba meumwe mukadzi aiva nemurume aiva arovera kaJohn. Takati takudaka kutamba mutambo takanzwa kunoka padoo. Mukadzi akadaka kumboignora ndokuzonovhura dhoo ndokumboita kanguva achitaura vari panze ndokuzodzoka zvikanzi shamwari paipa baba vepano murume wangu auya. Ndakapinda chando nokutya kuti zvino ndichaita sei uye ndichanyarira pai. Ndakabuda dhuma nemurume uya. Wanikwe mukuwasha wangu akarora hanzvadzi yangu. Patakasanganisana kamaziso akangoti ndimi Tsano, sorry zvenyu itai zvenyu zvamuri kuita. Ndakabva ndatomhanya kakumba ndave kutya kuti mukuwasha achafonera kamadhamu. Nyaya iyi ndiyo inonzi yakafa yakarota. Hapana akambotaura nezvazvo. Waibata mzoro vakasangana kugirlfriend. Hapana muridzi wemukadzi. Yes. Muridzi wemukadzi murume ndiye arovera John. Zvikomba zvasangana bati vari tezora nemukuwasha tuva wekwe kondakatanonoka sekuibata. Anga arimo ndiyechi ndibaba vangu vari panze vachinoka ndiwo Tsano vaida kuenda vese. Saka uyu baba ava ndiwo vanechi Tsano ndiwo vane hanzvadzi iri yakaroorwa nemurume angakanjeri. Pakaipa ndakamboudza vanhu kuti ndo chinonzi chadzunda. Uri kurova motokari yako uri kurova 80 km/h wobva uona katsuro kabuda murodhi. Uona katsuro kanimbo katsika katsuro ako katsuro kanotovhura gepo rekusiya mota wobva kuti handingasiwe netsuro wobva kuti 100 km/h. Katsuro kari kuvhura gepo 120. Katsuro kari kuvhura gepo pauti aiwazve ndichangoitenga kamota iyi wobva kuti 160 nguva yekutoti 1 mita kuti unorova katsuro wobva waona inzou zvavo itozvibatsira iri pakati perodi pa 1 mita apati. Nguva yekuti inzou pa 1 mita iyi ndo chadzunda iyi. Ini ndakasvikirwa ndikanzi buda zvako ndinodhira neuyu mukadzi. Murume akanzi buda havasi varovera. Saka nyika ino zvayakatakura ndakasangana nazvo. Ndakasvikirwa nemurume wemunhu ndakatadza kakudzima foni. Baba ndakapona nekujamba nepahwindo unodikitira KB Ma1 kune nguva akatoberekwa kumusana akapinda mbati. Baba Isabel, pane chimwe here chiri kupisa chamukadaka kutsodzorera mhuri yeZimbabwe? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekupapaidza. Aiwa mhuri yeZimbabwe, nyaya yandakabata panapa mhuri yeZimbabwe inorwadza, inosuwisa ende inofadza zvakare. Handiziti vanhu munoitora seiko. Pamukaseko baba Grazi mhuri yeZimbabwe chimuti vanenge vakabata vari mukati mekuita mhuri yeZimbabwe zvikanzi musi wa 2 vanenge varipo pano palusaka pavakabata vari mukati mekuyeresa nekuporesa vanenge varipo ipapo mukati mekupfapfaidza ndibaba Magrasi kwanzi mwana wese musi wa 2 November vanenge vakachibata ripo tumbudzi kwanzi vachichimhanya varipo ipapo. Paka Chipinge chekuchipinge chiri kuti kudini ndinzwisisei mhuri yeZimbabwe panyaya ishi. Okay, kuchipinge kuna baba vakaroora mukadzi ndokubva vaita vana 6 vatanhatu. Okay, mukadzi wavo achibva afa
nematambudziko nenyaya yekuti akatakura pamuviri akura akazonzi izvo nguva yekuti vapushe inenge yainetsa zvichienderana neage yavo ndokubva afa nematambudziko afa kudaro mukadzi achipedza kufa mwedzi waakafa next month yachona kwakabva kwatanga kufa kubva kurugotwe raamai vakaberekwa nemurume uyu. Baba ava mukadzi wavo achifa havana kuita 2 months vanga tori nemumwe mukadzi pamba. Chinove chinhu chakati vanhu kuti vanetseke kuti baba vachiri kuchema vachiri vafirwa nemukadzi vakatora mumwe mukadzi wakugara naye pamba. Zvadaro izwai mhuri yeZimbabwe vana vababa ava vakabva vatanga kufa 1 by 1 vachibva kurugotwe kubvira pasi. Kwakatanga mai kukatevera rugotwe kukatevera anotevera but vaifa vachiteverana kubva pamwana wepasi. vanga vari vangani vanava vanga varipo 6 kwakafa 1 kukafa 1 3 months kuchifa wachi4 mwanakomana anove dangwe anorarama ari mukati meguta reHarare achibva afonerwa nemunhu waakataura naye nezuro kunzi uri kuzviziva here kuti sisi vako vashaya zvikanzi wandakataura naye nezuro zvikanzi ashaya zvikanzi no guys isai munhu mumba musaliga ndobvaita zvaita ndokuenda nevanhu vaakaenda navo wakaenda nemotokari yange ine vanhu 3 iye aripo chi4 vanhu vakabva vamira munhu uyo akarara ari mumba vakanzi nevamwe no isusu tinoti kana kuti muti munhu afa munofanira kuti muende kuchipatara madoctors ndovanokonfirma kuti munhu aita sei munhu afa zvikanzi musabuditsa ndo maperero ataita iwawo musabuditsa munhu mumba ndovanonoka kusvika ndobva asvika mangwana acho kumapast 8 dzekuseni apo angafonera kuma12 achinzi hama yake yafa achibva azosvika mangwana kumapast 8 munhu arara ari mumba vasvika kudaro akaenda kunounganidza veukama zvikanzi veukama unganai veukama vachibva ungana zvikanzi danai sabhuku zvikanzi baba achireva baba vake nemukadzi wenyu anove mukadzi wepiri makakwanisa kutora mukadzi wepiri amai vedu vasatiitirwa kana nyaradzo mapitiro nemukadzi mumba maamai vedu chinotikwanisa kukupuma ichi alright mirei ipapo baba ndimi muchasarudza zvinhu zvamunoda sabhuku ndoda kuti kana baba varamba zvatiri kutaura pano mushevedze mapurisa auye pano uyezve muchipedza kuchera gomba remufuyo cheraira baba inini muzondishedzera mapurisa kana muchinzwa mashoko andiri kutaura maziva kuti mapurisa achauya kuzodii muchachera guva remunhu afa ari mumba umu kana baba varamba zvandicataura navo pano muchachera guva remunhu afa mumba umu mochera rechi2 ndira baba ava mozoshedza mapurisa achazitora inini sei akati mozoshedza mapurisa mubatsiro arikutoshedzera kuti guva rechi2 kana baba varamba zvaari kutaura achauraya baba ndivo achavigwa guva rechi2 iri then mapurisa vazomutora kutaura uzosunga handisi kutiza ndicharamba ndiripo tapera pati dambudziko ndi baba vanhu vari kuvigwa vari vapenyu vari kuzofira pasi ri kutosafokita nekuti vaisirwa ivhu pamusoro but mundara ari kuziva zviri kuitika baba chota kuti zvakapenda sonze taurai shoko sabhuku ndiwari panapa mukomana achibva sumuka ndobva apinda aende panze panga pane mota ndokuya nevanhu vanga vari mumota ndokubva wapinda mumba sabhuku kanzi pindai vanhu vakanga vari panze mukoma kp ndokusvika mumba ndokutora mumvura yakaiswa muchigubhu ndobva yadirwa mukapu ndobva yanzwira baba vamaziso payakaroverwa baba vanga vari kumaziso baba vachibva vachinje kugara vachibva kuita sekuti zvinoita mombe kana mbudzi kuti makumbo ekumberi nekumashure baba vachibva vatanga kukuma kuita senge mombe vakadaro vachibva vatanga kutochema kutanga kutorebesa murumo varumba imomo saka mumba manga muine vanhu ava ambosiri mumba manga mune chituna andive ukama vangaungana muimba ishi zvikanzi nevanhu vaya sabhuku zvatiri kuda kuita panapa asi razvioni kuenda vanhu kuchiitika panapa sabhuku tiri kukumbirawo kuti vanhu vambobuda muyadhi muchavadana zvei zvakaoma mhuri yeZimbabwe vanhu vaungana vakuwasha vatopiwa mapiki nokuratidza nzvimbo
yekunzi icherwe but apa sati paita munhu ari kuenda unodi kuno vauzoti apa ndi apa kunotara vanhu vachitasinga kungana rimwe side baba vakabva mune imwe imba vachinopinda muimba ngeni chituna vachifamba senge mombe but pavakapinda imomo vakasvika ndokubvisa hembe kusanganisa trouser vachibva vaitira uwiwi pamutumbi vaita uwiwi pamutumbi mutumbi uchibva wayetsura ndobva varoho zvakare nemvura mutumbi wachibva waita uwiwi pamutumbi mutumbi uchibva wayetsura sabhuku wachibva buda panze zvokanzi ndiri kukumbira kuti vanhu aiwa kwete kusipesa imboendai kudzimba dzenyu kana pane zvinodiwa imimi muchazodzoka pano munhu achibva muka achibva agara amuka agara baba manje vakuchirambira vari pamutumbi vakutoda sekunonzi vakuda kutoruma mutumbi vachibvatanga kubvisa chisopa side mwanakomana achibva achivedzera kuti amai nini baba uyu ndiye murume wenyu chatanga chida isusu ndewedu kwakutora munhu uya anga achinzi ambotisiya uyoyo nevanhu vaya akati sabhuku tozoonana ndokutora munhu ndokuisa mumota ndobva varova pasi varova pasi mangwana achiona amai vasara nemukadzi baba kwanza vari kwangugaragara voti votombofunga kuti munhu aita sei afa vocheredza vanhu pazuva kubva musi wa 26 munhu akafa musi wa 25 musi wa 26 ndo pakasvika mwana kuseni musi wa 27 ndo pakabuda murume uyo achienda nemunhu angachinzi afa kubva musi wa 27 baba vantu vakati vombofa vanhu munzvimbo vakatongoteerera chii chiri kuitika vanhu havasi kuenda vari kuramba kuenda ipapo vari kufa vachimuka but uye akatakura waita sei achibva aenda saka vekwamambo iko zvinozvi mushure wekuti chabhuku azivisa mambo nekuda kwezvaitika vabva vachiedzwa vanhu ipambapo kunzi vari kudiwa kwani vari kudiwa kwamambo mukomana akaenda nemunhu uyu achibva ati mambo weekend ndo pandinoona zuva ndichibva kubasa ndiri kuuya ikoko saka mukomana ari kuti ari kuenda kwamambo but ari kuti iye achiudzwa nezvababa ari kuti andivazive wandaiziva ndiwangu ndikaberekwa nawo baba vakarova munhu wavo plus ndine nhoroondo yekufa kwevana vamai vangu but ndanga ndiri murima saka iko zvinozvi mashoko atiri kugashira ndeyekuti uya akambengenzi afa uyoyo hongu akararama but haasi kutaura akangunyarara so mubatsiri nevanhu vakataura vaya vari kuti tichadzokera kuna baba kana tichinge tapedza mwana uyu akutaura but baba kuita sei vari kufa uchimuka vanhu vangani vanga vafa pakazotsvagwa mubatsiri kwakafa vana vatatu amai vechi4 amai vekutanga nevana vatatu wechi4 ndiye angafa uyu akazoitwa izvi saka amai nevana 3 kureva kuti 4 ndivo vari pasi pamba pamwe chete amai vamwe chete baba vamwe chete so baba ndo vari kupomerwa ndivo vari kukonzera nyakanyaka ishi mwana akatsvaga mubatsiri ari kupi ndiye firstborn ari mukati mekuti ari Harare uyo akafa akamuka haasi kutaura aiwa haasi kutaura ende uyu mubatsiri akuchedzera kuti ko imimi kana muri makana nevabatsiri maregere mati baba marwara ari kuitaka mwana ritoti kwanzembo siyana baba hatikwanisi kuenda kuna baba kana tisati tapedza nezvemwana uyu nokuti handisi kutenderera baba ndo vane chokuita ndikufa kwakuchitaura pano saka mwana uyu ngaararamiswe pese tosodzokera ikoko ivo ngavagari vakadaro kana kunyange tikanzwa kuti vafa handiuya ikoko mwana ari kutaura izvozvo nemberi kwasabhuku nemberi kwamambo ende zviri kunzi vanhu ava vakavigwa vari vapenyu ari kuti vanhu vakavigwa vari vapenyu vakatozofa mushure mekunzi vafutsirwa pasi vanga vasina kufa mashoko aibva kumubatsiri ari kubva kumubatsiri ya zvakaoma baba Isabel 0713938538 tine meseji iri pano anditataura akakuti chimbotiudza izvo makasangana nazvo nedambudziko ripi avaiwe handisi kutaura zita but ndichataura kanzvimbo chete ndaibva kuchinhoi ndichienda kuchirundo ndakapinda mukaroi kuma 9 PM manheru kaya so ndokubva ndati rega nditsvage kawekufadzana naye ndiwane pekurara pekuzororera mukadzi uyu aive nemurume gweja dhei iri murume anga asina kakuudza mukadzi wake kuti achauya kumba so takati tiri mumba kuma 11
p.m. ndakanzwa noku padoo. Ndongwa dzake. Mukadzi uye akabva ati murume wangu auya enda pasi pembedha. Imba yacho ive 1 room. Apa ndaive nekaboxer short chete. KB ndakaita pungwe ndakarara pafloor pasi pemubhedha. Chando chakanditina ndikati ndati murume wacho akazobuda kuma 5 a.m. ava kuenda kubasa kwake. Day iri handirikanganwi. Papa ende dzimwe dzenguva anotiwa nelaki aitogona kutozotsvaga kuti chii chiri ku asi pasai pakafira godzi. Akaita laki pamwe gweja anga akaneta. Baba dai akambata muhani room unotedzera kupi. Regai timbopinda muchitoro ngoda ove. Papa Isabel vachada kukubatai munobatika sei? icho kwandiriga ndingoti mwamukaseiko Miss D makupe makubaba palusaka pamwe chete na baba na mai binungu kabada chimuti mwamukaseiko zvenyu makada chimuti Inspector Mashingedze pabudirapo chimuti vanenge vakabata kwanza ndichisiye ndinacho andiriga muri yezimapo ndingati vanongada kundibata inini munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday rigiti vo 18 minutes to 1 lekezani kati kusiyeni na Nathaniel Ngube ni chemero wakanyemba bonzo bosho ngora Natasha Ziko mwawane kuterera kwakanaka tata. Ndinokupedzerai baba Isabel. Ndinokupedzerai baba Isabel. Ndinokupedzerai baba Isabel. kunetera pamusoro kuna manya ipa National FM WhatsApp channel izos munozionera mega ndichipedzera papa Isabel boshongora Washington Marimira kambo kanonziko kasimani bafundi sisizwa ngedava Ngube and Kwejani Bondi ndakubikwa na message iya right agogo banda kutafara 3 kuliseko onward masiyiwa aripo pa Sandringham High. Baba Isabel ma message ari kuyapana kwai kudi sinoda aiona message yake. Good morning Natasha Ziko amavuko wamuka sei. Ndamuka zvakanaka. Pane message yangu cheseka hanzi kudi kuna muterere uyu. Hanzi ndokumbira kuti munditsvagire sugar mami. Baba Isabel hanzi tiri kukumbira ukamutitsvagire ukashuga mami ndofunga murume ndofunga mukomana. Sugar mami hanzi nditsvagire sugar mami tipinde basi because teteka vanga vachitsvaga ka vanoda kuroora nekuroorwa kuna tete kawo kuna tete saka ndofunga yanonoka kupinda message tete tiri kukumbira ukamutitsvagira ukashuga mami tete sonedi motivational quote of the day tiri kuipiwa kana Dr. Brian Ngosi ari kuti ukamira kubva mafara yanenge yachirewedwa dziwa kuti para chasaika mkati mwako ndawa upenyu wakwengwe uniraramiwa na kutetekera makamaka fara linirewedwa mkati mathupi rako. Ukamira kubva mafara yanenge yachirewedwa dziwa kuti para chasaika mkati mako ndawa upenyu wakwengwe uniraramiwa na kutetekera kamakamaka fara linirewewa mkati mathupi rako. When you stop hearing voices then something is dead in you. The best life is lived from listening, especially to that whispering from within. When you stop hearing voices, then something is dead in you. The best life is lived from listening, especially to that whispering from within. Ukamera kunzwa mashoko anenge achitaurika ziva kuti pane zvinenge zvakanganisika mumuviri mako sezvo upenyu hwakakosha hunoraramiwa kubudikidza kana kuteerera kunyanya shoko rinobva mukati memoyo wako. Ukamira kunzwa mashoko anenge achitaurika ziva kuti panenge pane zvakanganisika mumuviri wako sezvo upenyu hwakakosha hunoraramiwa kubudikidza nekuteerera kunyanya shoko rinobva mumuviri kana kuti mukati memoyo wako. Ndio ka motivational quote of the day kuchokera kuna Dr. Brian Ngosi 0713-938-538. Okay, ameno zviri kuita nhare dzacho. Okay, regai katiedze panapa. Hello pa National FM. Hello. Makadiko. Mese munosimbere. Tinosimba tiri kutaura nani ari kupi? Rute. Ndiani? Sunridge. Rute ku Sunridge. Tinotenda Ruth ku Sunridge. Wapinda pa National FM. Tinotenda kake chipiri kupinda. Panonetsa kupinda. Uyu imhondi uyu. Imhondi. Batarura vanhu zvinorwadza.
So mapurisa vangaite sei? Mapurisa ngatopinde atomire vatsvage singaiti. Ko Vanhu venharaunda ngavabatsire. vabatsire. Zvakaoma. Mwana mucheche anouraya mwana adoita upenyu hwake. Chokwadi. Zvinorwadza. Vakanganiseiko madzimai aya? Ungori mweya wechimhundi chete. Ya, zvakaoma wabata munhu. Asi zvichibvira papi? Iko kuda kutotanga arepa munhu ikoko ndo pane zvefu. Ya, zvakaoma. Kanyemba makadi. Muri sei? Tiri nani makadi iko? Tinosimba. Ndiani weda rutaura ari kupi? Ndi Patrick Chipanda kusendinari. Kuri sei kusendinari? Kusendinari kwakanaka chaizvo. Tibatsirei tinzwe. Nyaya dzeumhondi idzi kazhinji kacho dzinoda kuti vanhu vari munharaunda tiyedze kubatsira kuti vanhu vakadaro vakurumidze kubatwa. Tinogona kuzviita dzimwe nguva nokuedza kuti munzvimbo dzakadaro idzodzo tinogona kungoedzawo kutarisa kuti vanhu vanofamba sei munzvimbo dzinoenda madzimai ari ega. Tongoedzawo kuongorora mafambiro anenge achiita vamwe vanhu. Rimwe zuva tinoita mhanza tikasangana nemhondi dzakadaro dzikurumidze kubatwa idzodzo. Saka vanhu vemunharaunda vakangoona munhu wasinganzwisisi vanofanira kuzivisa mapurisa. Kana muine vanhu vanenge vachifamba zvatisinganzwisisi tofanira kucherechedza kuti vanhu ivavo vanenge vachimboita nezvei. Asi iwo mapurisa kana taripota kudai nokuti tiri kuona kaguruve Bvochora, Kachuta, Bvochora neGuruve Center inzvimbo dziri padhuze nepadhuze idzi, pangaitwe sei nemapurisa? Amen. Okadziri kuita 10 wiki yacho motiregerawo kaZimbabwe 0713938538. Halo paNational FM. Halo Ngoma Bonzo, muri sei? Musha zviri kufamba here? Zviri kufamba mukuti ana Simba Nyadzide panyanga. Kuri sei kunyanga nhasi? Kunyanga kwakanaka baba. Munotiitira tikanga mukangopinda paredhiyo chedero parese tinobvatanga kumhanya pressure zero baba. Tinotenda nekusarudza chimuti kunyanga uko. Aiwa zvavanofana kuita manje Guruve uko. Vanofana kutorongana sabhuku otoridza ngoma. Then vounganidzana, vakaunganidzana vanongotsvaga munhu wani kuti kana kuti na 3 o'clock kana kusaridza ngoma basabhuku anongotora makurukota acho 1 2 3 vounganidzana. Then votoma munhu wani anongomuka kana kuti usiku achiita kunge ari ega iwo achingospota chete oenda pachibhorani ipapo oita kunge ari kungoita zvaari kuita. Kana ari munhu ajaira kuita zvinhu zvake anongooneka apinda ipapa. Alright, vataimire munhu usiku. Kana kuti makuseni mambakwedza panguva dziya dziri kusangana nevanhu panguva yavanenge vachifamba iyaiya. Vanongotsvaga munhu anongofamba kuti wanga ari kudzungaira ari ega siwo vanenge vakanspota wanaye papa. Manje zviri kuratidza kuti munhu uyu akabva kuKachuta akaenda kuBvochora akaenda kuGuruve Center ari kutenderera hasi panzvimbo imwe chete. Munhu ari kufamba saka pamwe pacho vanombodza mapurisa voita mushandira pamwe nemapurisa aya. Handitika. Tinotenda. Regai tizobata kamutauriro wemapurisa kuMarch Central tinzwe kuti vakatigadzirirei panyaya yakadati mbonzwa mudiwa mutereri. Right, anoita rombo rakanaka rokupinda live pachimuti kuti chekwamutare ichi mati kudini nacho. Ya, zvakaoma chokwadi. Paita munango 0713938538. Hello paNational FM. Halo Bonjo. Yebo. Ndini mukomana padombo yekuhakira ndimi asi nhasi handisi kuhakira hangu because vakomana chekwamutare chikanga yaomesa nezuro futi nanhasi. Zvakaoma mukoma. Apa pasangana gwejanana nemusoja pasangana nzombe manje apa vakomana. Asi ndizvo here wasvika uchiti una mudiwa wako munhu wanofambidzana naye wobva waona kuti wobva wanzwa kuti mune munhu mukati munoita sei dai mamuri imimi? Neupenyu huri kumazuva ano ndaingosuduruka hangu ndoenda vakadzi ava watiparira vakomana. Zvakaoma. Nyika ino yakazara nevakadzi kuti shwi but tinourayirana munhu wani chete vakomana. Izvozvi wakuenda kujeri? Izvozvi hazvina kutomira zvakanaka iye munhu achekwa iye mabhosho. Ya pakaipa. Pakatoipa hazvina kumira zvakanaka. Ya kuzvidzora kwakanaka. Varume ngatidzidzei kuti ukaona wasangana nesituation yakadai ngatiwedze kusuduruka vakomana panzvimbo iyoyo kuti tigowawo nemweya yedu unenge wakasununguka patinenge tabva panzvimbo iyoyo. Ndizvozvo chaizvo. Tiregere kuti aiwa inini handibviri mari inotsvagwa imwe asi upenyu hautsvagwe umwe. Hautsvagwe upenyu.
tingangoti hedu vakomana ngatisudurukei dai tainzwise vanhurume ngatisudurukei panyaya dzakadaro tongoita usekwa hako nenyika kunzi atya igwara but wasevha zvakawanda, mhuri yako waisevha, upenyu hwako wausevha, mweya wako iwewe wausevha. Aiwa, tinotenda nemashoko iwayo. Tiri kutaura nani? Tendai paairport padombo raMwari wewe kuti po rikiti pu ikantedwe 0713938538 paita munango. Hello paNational FM. Yes, paNational FM. Ndiani weduyo? Tawanda Mgadziko. Tawanda? Yes, Tawanda Mgadziko. Ari kupi? Ari kufona ari padhuze paZVC baba. Ora tibatsira itinzwe. Ya pane icho chesanga chamagorowa chevayete ari kurova vanhu nemabhembo. Yaiwa veshe manofana kuita basa atogwa abatwa aoneka kuti atedza vanhu kwamunhu. Vemutemo ngavapindire. Aichokwadi dheni icho mukadzi uyu akapidza ganazi nemugoja uyu. Ipapapo pakashata hayo haya ndoanonzi mahwani maja. Ayo ndoanonzi mahwani kozvizvezvizvi manje umwe akuenda kuchipatara umwe akuenda kujeri. Ndizvozvo chaizvo. Mukadzi akutosara achitopinda mamwe madziri kuti. Asi sevarume kana zvaitika masangana pamasangana munofanira kuita sei? Vadzoka poita madhamu padhuze aitaurike. Vakashata ndozodzoka ndorohwa kamwe.